Ndinokuchingamidzai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera paya tichikupai nhau yasekuru Ngara kuti vari muusungwa. Naizvozvo katadzoka zvakare kuti tikupe update pari zvino sekuru vari kunze asi nyaya yavo ichiri mumatare edzimhosva. Nhasi unoka tinoda kuti tikurukure navo tinzwe kuti ko zvakafamba sei kuti rufu ruzopedzesera rwavapo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Akadi zvenyu muri yeZimbabwe. Ini ndini Sekuru Zimuto. Vanondiziva zita rangu ndichidaidzwa ndichinzi Andrew. Muri kunzwa nyaya iri kutaurika mukati menyika ine chokuita nemhuri yekwachawanda nedare rino. Ini ndiri pano ndini ndakagamuchira mhuri yekwachawanda vaira mhofu. Zvavari vaira mhofu, pane mwana mukomana anonzi Willard akauya kumashure uko usiku akasvikirwa padare panapa. Ndikavagamuchira, ndavagamuchira ndichinzwa mashoko akanga achitaurwa nemhepo yakanga ichisvika paari. Handina kukwanisa kukurukura naye nokuda kwezera neuduku hwake. Ndakakumbira kudare remusha wavo kukauya sekuru vanonzi vaChawanda kana kuti Leo Chawanda nemukomana anonzi Chamu Chawanda neanonzi Weni Chawanda neanonzi Baba Kuda Chawanda nemuzukuru wavo anova sabhuku yekunzvimbo yavanogara. Ndakagara navo pakati pedare rino iri ndichivaturira mashoko ezvatakange taona nezvakange zviripo. Sachiremba unotakura matare echivanhu, handina dambudziko rakavepo pakati pokukurukura nevanhu ava. Dambudziko rakazouya mushure mekunga tagara matare. Mhepo yauya ichitaura chakanga chichipa chikonzero chokuti mwana auya, mudzimu wauya uchichema pakati pedare rineri, nechikonzero chokuda kwemusha wavo. Tinova takakwanisa kugara pasi tikataura matare okuva kwehembe yakanga iri mumusha maChawanda yomwana akafa, zvakanga zvisingazikanwi nomusha wekwaChawanda, zvakanga zvisingazikanwi nemuridzi wemwana anova mai nyakubereka mwana anonzi Mai Kuda, zvakanga zvisingazikanwizve naBaba Kuda anova muridzi nyakubereka mwana vari baba. Takakwanisa kutaurazve nechokuita nedare romusha wetsvimbo yomusha. Zvikanzi tsvimbo iyi ine munhu anayo ane zita rinonzi Remigio. Remigio rakanga riri zita romufi wekwaChawanda anova sekuru waWillard vakuru. Zita iri rakazopiwazve pamwana mudiki. Matare achienda nedare achitaurwa, zvinonzi tsvimbo iyoyo yakatorwa nemwana iyeye. KuGilston uko kwayakaenda haina anoziva. Baba vacho vakabvunzwa, vakabvuma kuti zvedi tsvimbo ndakaipiwa panhaka. Ndaipiwa panhaka ndakairamba. Ndairamba. Mumashure macho ipanhaka ipapo yanga yatambidzwa mukomana anonzi Willard iyeye. Vakaitora tsvimbo vanoti vakaisa mukicheni yamai vavo. Kicheni yava kuda kupfirirwa, vanotaura vachiti
kicheni vakazobvisa tsvimbo yavakaisa mabhani efodya. Tsvimbo iyo ndopa yakatsakatikira. Zvino tiri pakati pedare pano, zvabatika izvozvo, vana vekwachahwanda vakauya pano vakanondisungisa vachiti ndavapuma uroyi. Wandisungisa ndakasangana naSergeant Chigodora paGilston Police Station apo. Vakatonga nyaya yedu, vakati izvi hazvigoni kuti titaure nyaya iyi tiisimudze kuenda kumatare edzimhosva enyika ino, asi nyaya iyi inofana kuti iende kumadzimambo. Ndikabatwa ini ndiine mhosva padare rineiri, ndicharipa mhuri yekwachahwanda, ndigoripa zvemadzimambo. Asi mhuri yekwachahwanda ikabatwa iine mhaka, ichandiripa igoripa zvemadzimambo. Pamusoro paizvozvo, takakwanisa kusimudza dare tikaenda kumadzimambo. Takaona sabhuku wekumusha kunogara mhuri yekwachahwanda akange aripo. Tikaudzawo sabhuku wemudunhu randigere rino anonzi Murewo. Ndo patakasimuka tichinda kwasadunhu vanonzi vazinyemba, vanova vanomhangara kuna Chief Seke. Takanogara pamatare, matare akatongwa. Chokwadi pakava neumbowo neuchapupu hwokubuda kwehembe yechitunha pamberi pedare ramambo. Izvozvo zvakapa uchapupu namashoko akanga achitaurwa namambo. Vakabvunza mhuri yekwachahwanda kuti hezvo zvataurika munobvumirana nazvo here? Vese vakabvumirana vakati hongu hongu. Inini ndikadzoserwa mashoko namambo kuti hezvo mhuri zvayauya ichiti inoda kubatsirwa, hongu yambokusungisai, asi idambudziko kariripo, uyezve mudare menyu ndomabatwa nyaya idzi. Ndakavataura kuti kana vakasununguka, kana vasingatendeseki nedare rangu, vane kodzero yokufamba. Vanonzi vakafambazve vakaenda kuFidelity. Zvakange zvataurika kuno ndo zvakasvika zvikangonotaurwa futi ikoko. Vakakwanisa kudzoka nemhuri yavo kune vakanga vachitenderana namashoko avo. Tikagara pano, tadzokera mudare. Sekuru vanotaura vachiti mhuri yekwachahwanda, zvamuri kuda kuti tiite kuti tichenure musha wenyu nezvose zvatataura zvirimo, hongu zvirimo. Asi padare pamambo apa, hembe iyi yakasiyirwa mumaoko aliyo Chahwanda, vanova baba vavo Nyakushaya, ari kutaurwa nezvake nhasi, anova ane dare randipinza mumatare edzimhosva. Vadzoka kuno kudare, takagara matare. Sekuru vakauya vakati hazvigoni, iwe handiwe wanga wakachengeta hembe yechitunha iyi. Muridzi wechitunha anga akachengeta hembe yechitunha ichi ndiye wandinoda kutarisana naye padare, ndibvumirane naye, ndigokwanisa kusunungurana naye, ndikwanise kumuitira zvinoita matare kuti aende mberi. Zvino iwe liyo ukanonoka pakati pedare iri, zvazviri kureva ndezvokuti zvakaoma kupiwa mutoro wakafanana neuyu, wafananidzwa nemunhu atakuriswa chitunha. Saka mweya uyu nemhiko dzakange dzapikwa nekupikirwa kwazviri kuitwa zvinogona kuuraya iwe. Zvedi vakasimudza mashoko vachitaurira vana vavo. Muridzi akanga aine hembe haana kubvuma kuuya padare rino. Vakafona parunhare, ndikataura naye, haana kubvuma kuuya. Akandipa mashoko okuti tiri padare ramambo, handina chandakamboramba, asi ndakati kudare kwenyu handisviki. Ndikakutenderai kuti itai zvamunoda kuita nemhuri, asi ini handigoni kusvika padare penyu. Ndikati zvino matare ari kuno ari kuda iwe nokuti ndiwonga wakachengeta hembe yechitunha.
uyezve tsvimbo iri kubatwa iri mumaoko ako yomusha, namamwe matare ari kutambudza vana zviri kuda iwe sababa asirwa tsvimbo yenhaka mumhuri yaremijio. Zvino pakava namakakatanwa. Pava namakakatanwa, pakauya mukomana anonzi Weni, auya nemuzukuru wake. Mushure mekunge auya muzukuru achida kusiyira Willard wandakanga ndinaye pano pfuma yemari yekuti akwanise kushandisa zvaakanga achida kushandisa pano. Ndopa akasvika pano, ndobva adanwa nedare uyo anonzi Weni. Achidaro pakava namatare okubvunzwa kunzi zvino mhuri yekwachahwanda, baba venyu vari pano nevamwe vana vari pano, imi sevana vatumburwa nababa ava, ko sei muri kuziremedza baba? Vakatitaura vakati isusu tiri vechitendero chamapostori ekumasowe, hatigoni kuramba tichigara matare echivanhu. Baba vavo vakavapa mashoko okuti chingave chivanhu kungave kunamata, asi chivanhu chako chinoda kuitwa chine chokuita nemhuri unofana kuvapo. Nawo mashoko aya mambo wakavataurira futi kudaro kuti hationi zvine faniro kana kodzero yokuti iwewe vamwe vese vakaungana wonzi uya tiungane tigadzirise zvinonetsa pamusha, woti ine handikwanisi kusvikapo. Hazvina faniro netendedzo yokuti ungataure mashoko iwayo isu tiine matambudziko akafanana nekuti vana havasi kugara navarume zvakanaka, vana havasi kuroorwa, muri kubuda hembe dzezvitunha mumba, uye tsvimbo yomusha haisi kuzivikanwa kwairi. Chiuyai tigadzirise nyaya nekuti zvataurika pano neni ndinozvibvuma. Mushure maizvozvo baba vakatsanangura dare rokuti kuvana vangu, mwana wavo iye akati ini panyaya dzese dzandataurwa nasekuru vari pano handina chandaramba mwanangu, nditorinawo zvangu zvandakaita inini zvamusingazivi, zvandaudzwa pano ndikazvibvuma, zvandaa kuti nemadzikoma angu ari kwazvimba nevamwe vese vachiuya tigare dare tigadzirise izvi, tichenurane mushawo vana vedu vagare zvakanaka. Pakava nekukakavadzana kusvika paudzanwa mashoko, kusvika mhepo dzauya dzabata mapfumo. Uyu mukomana anoti akarohwa nemhepo, anoti akarohwa neni, anoti akarohwa nevanonzi Sekuru Shumba, asi vakanga varipo vanoti mukomana uyu haana kurohwa. Vakanga varipo vanoti akanga achiita nharo namapitse okukakatidzana dare kusvikira paita hondo yekuti akabuda akanofonera mukomana anonzi Chamu akauya navanhu vaakauya navo, ndobva asvika pamusuwo apo pamasiya mudziyo wenyu wemuchiguruguru panopinda neruzhinji rwevanhu vachisvika padare pano, ndobva atanga kudeedzera achiti Willard, uya kuno, mhuri yangu yose kwachahwanda iri ipapo ngaibve ipapo, handisi kuda zvipi zvamuri kuita. Ndopandakadeedzera ndikati nhai mwenda mberi, ndo zvamunoitawo here mukasvika kumusha yevanhu? Komadii komasvikawo padare pane vamwe mataura zvakanaka? Haana kukwanisa. Ndopakaramba achipopota, ndobva apinda padare rineiri neshangu. Yesu tichiti padare pano hatitendere kuti vanhu vapinde neshangu kubvira pasi chigare, hakuna matare aitwa takapfeka shangu. Akauya akapopota akazungunudza shedhi akati ndinokupisirai pano panofiwa. Zvakagumbura vanun'una vake nevazukuru vake kusvika vazvuzvurudza mukomana anonzi Willard vakamuisa mumotikari. Ndobva vazvuzvurudza zvebaba vavo
vachivabata ruoko vachiti baba ibvai pano. Baba vakati ini handingazvidzidari kusvika ipapo nokuti zvose zviri kutaurika pano ndiri kutenderana nazvo. Kosei imi muri kuramba? Ndiri kuda kuti tigadzirise nyaya yehembe yawakanga unayo. Ndiri kuda kuti ndigadzirise nyaya yokubika doro ndega ini, zvamusingazive imi vana vangu pamwe chete nemadzikoma angu. Haana kuzviteerera izvozvo. Ndobva azvuwa mukomana anonzi Willard, hanzvadzi dzaWillard nevazukuru vaWillard nevana vakasumuka nemukomana anonzi baba akuda. Akaenda kumotikari vachiti Willard haana kwaanoenda. Ndopakatanga kuitwa hondo vachirovana pachavo vana vekwachahwanda. Varovana ndanga ndine pfumo randanga ndakabayirira pamusuwo apo. Vakaritora vakariisa mumotikari vachiti tiri kuinda naro. Umbowo hwekuti mukomana anonzi Weni arohwa nasekuru Ngara tiri kuda kunovasungisa, uyezve vakonzera kuti tiparadzane mhuri yekwachahwanda nekupfuma huroyi kwavaita mumusha medu. Havana kuenderera mberi nazvo. Ndopakapera nyaya iyoyo. Rave rimwe zuva remangwana acho takakwanisa kugara pasi nemhuri yekwachahwanda yanga iripo. Ndikati honai zvave pano, iyi ihondo iyi inoda kuti tigadzirise matare enyu arurame. Zvino hembe yamauya nayo panapa yechitunha iyi chisingazikanwi mumusha menyu kuti hembe yanga yakachengetwa pakagoyewa dzimwe hembe, uyezve mai vakabereka mwana akabereka mwana akafa uyu vanga vasingazvizivi, kana baba vakabereka mwana uyu akafa uyu vanga vasingazvizivi. Zvakafanana nekuti mauya nechitunha pamusha wangu, musha wematare. Matare iwayo anofanira kuti agadziriswe, apfuudzwe nekuchimbidza. Mukaramba makachengeta hembe iyi inogona kupai dambudziko rechitunhazve chipenyu. Tarisai pauya vana vanokwana kuita vana pano vakanyarara vakamukira pano. Zvino hembe yaramwirwa baba iyi zviri kunzi baba ava vafe. Ndo mashoko andakataura inini vane shamba. Ndo mashoko andakataura inini mhuri yeZimbabwe kumhuri yekwachahwanda. Zvadaro pane mimwe minamato nemiteuro yatanganga ndichiitira mhuri yekwachahwanda, zvakafanana nekunatira. Mwana musikana akatomuka akati sekuru ndanzi nasekuru ndinatire. Zvechokwadi vakauya akanatira. Ndo pakauya sekuru vaona mwana wavo anatira apedza. Musikana anogara kumbari uko, zita rake rinenge randibuda zvaro. Asi vakakumbira kwandiri. Ndikati inimi sekuru neutano hwenyu, honai manga muchirutsa, uyezve manga muchirutsa yelo. Hazvigoni kuti wachahwanda mupinde munatiro musangane nemweya unopisa, zvinozokwanisa kukupa njodzi. Vakaita naro. Ndo pandakapinda mumba umu ndazorora. Vakasara vachinetsa vakomana vandakanga ndinawo padare, vanova vandinogara nawo pano, anonzi Shiri nomwe anonzi Soko. Vakati ndoda kunatira. Ndo pavakagadzirirwa zvokunatira, vakanatira ipo pano patigerapo. Vanatira ndakazongonzwa yowe pano. Ndo pandakabuda umo ndichimhanya. Kanzi asekuru wadona. Asi kudona kwavaita vatsva apa. Vakange vakatsva pano napapapa nepapapa nemumaoko umu. Ndo pavakati sekuru zviri kuitika ini ndiri kuzviziva. Handigoni kuti ndizvireve kune vamwe
asi chindipayo pekuti ndigare. Ndakavapa imba yamuri kuona iri kupfurunyurwa iyo, ndoma vakanogara. Ndobva vatobikirwa chokudya. Vabikirwa chokudya vakadya, ndobva tarara. Fumirei yemusi wavazoshaya. Ndakauya ndikatorwa naSabhuku Muriwo na ndatadedzwa naSadunu vanonzi vazinyemba, zvinova ziso ramamboseke kuno. Takaenda ikoko tiine dare remukomana anonzi Ndunge, ane bhegi riya ramunoona ramakaona richibuda pamhepo. Tichinogara dare iroro. Taenda kunogara dare iroro, mukomana uyo akange aripo padare. Ndo patakatonga matare acho ndina Sabhuku Murewa navazinyemba navamwe machinda, kusanganisira nemukomana wekwachahwanda anonzi Willard akange atoripo padare iroro. Ndo patakasimuka mushure mekunga mambo ati izvi makonai mudunhu mangu hazvikodzeri, chitangai maenda manotarisa zvimwe kumba kwake. Zvakange zvataurwa namambo ndizvo zvatakaita namachinda amambo naSabhuku, naiye Sadunu wacho akasimuka tikatoendako. Takasvikazve kuine imwe nyanga yakanga iriko, ndikaitora ndikaiisa mubhegi. Zvakanga zvine uchapupu hwemadzimambo namamwe machinda atanganga ndiinawo. Tiri munzira ndichiuya, ndakataurira Sabhuku Murewa namambo watakanga ndiinawo namamwe machinda, ndikati zviya zvanga zvichidikwa nemhuri yekwachahwanda zvazadziswa. Musha wangu wasviba, mambo musha wenyu wasvibiswa. Zvikanzi munorevei? Ndikati kudare kwasviba. Ndopa vakati tisati tanogara dare iri ngatichisvika kudare. Asi tisati tasvika kudare manheru acho adarika baba vachizofuma vachifa, pakauya musikana anoti ndaigara kumunda mirefu, ndanga ndauya ndichinzwa kuti baba vari kurwara, ndova ndange ndauya ndichida kuona. Ndopa ndakavataurira ndikati, hongu baba venyu vari pano, zvedi vari kurwara, asi akuudza ndiani? Zvikanzi zvaandiudza hazvina basa, ndatumwa nevari kwazvimba, nokuti kumusha hakuna kumira zvakanaka. Ndikati usandinyepera, ine handigoni kunyeperwa, nokuti dare riri kumusha kwenyu ndere maroro ariko. Asi kuti musimudze musharukwa uyu, dare iri riri mumaoko emadzimambo. Chitanga waenda kwamambo unotaura kuti ndiri kutora baba vangu padare rasekuru Ngara, vari kudiwa kumusha nemadzikoma avo, kune maroro. Uyezve baba vako vakasirwa hembe yechitunha pamberi pedare ramambo. Hazvigoni kuti baba vasimuke muchindisira hembe iyo nevana vaduku avo. Chitora hembe iyoyo na baba vako uende navo, sezvo watuda kuenda na baba kuchipatara. Ndopa akati kana zvadaro handigoni kuvasimudza. Ndobva atanga kuchema achiti, asi baba wangu kurwara kwavari kuita, vakafa pano muchaita sei? Ndikati mashoko auri kutauraya akafanana neakataurwa naChamu, achipikira baba ivava, achipikira zvevanava, achiti muchapera 1-1. Zvino musaita sekunga matumana. Ndopa akapopota, ndobva aramwa, ndobva aenda. Ndopa takasimudza shoko, ndikatuma machinda neusiku, ndikati chindai munotaura kwamambo kuti ndozvadii zvaitika kuno. Zvedi ndakange ndokumbira dare kuti kuna mambo, kuti mambo vasimudze dare kubva pavari riinde rinotongwa nemukuru wavo mambo Seke. Zvedi mambo vakarigamuchira. Varigamuchira, mangwana kuseni ndo pakafuma pachiitika izvi zvokufa kwaLeo Chahwanda. Tichidzoka panapa tichisvika tiine madzimambo, ndina mambo naSabhuku nemamwe machinda namayuthi emunharaunda muno.
Tichangogara padare apo ndo pandakaona mudungo wemotokari dzichisvika. Pavakasvika vachiti takafonerwa nemusikana kuti tuye tinzwe dare rehembe. Ndikati aiwa, wangu dare rehembe mauya, asi nguva nemwaka wematare yamauya nenguva yandakakuda naye ndichiti ndigare nemi mhuri yekwachawanda. Makauya kunopika mhiko yerufu mumusha mangu. Zvino zvamauya kunopika mhiko yerufu mumusha mangu, rufu urwu runodzokera kwamuri. Ini handidi kuti zvikunetsei. Dambudziko ramunaro mhuri yekwachawanda hamuna kubatana, munohwandana, munoonyeperana. Iyezvi ndakasiyirwa hembe yechitunha ina baba wenyu wamatevera nemunun'una wenyu wamatevera, imi madzibaba ekwachawanda. Zikanzi ndo nyaya yatatauya kuti tivaone, tanzwa kuti futi vari kurwara. Ndikati varimo mumba umu. Pavakapinda mumba ndakanzwa yave mhere vakabuda vachiti manga muchiziva henyu zvamanga maita, mauraya baba vedu, uyezve mavaponda, mavachekeresa, muchichekeresa baba vedu kuti mugadze mudzimu pana Willard, uyezve marombesa vana vedu muri yekwachawanda, imimi Sekuru. Ndikati kana ndaromba ndavarombesa hazvina mhosva, handirambi zvose zvamuri kutaura, nokuti dambudziko idambudziko rave pamusha wangu. Sezviya zvandanga ndichimbotaura ndizvo zvaitika izvi. Zvikanzi inhema, mange makazvironga, uyezve baba vedu makavauraya, baba vedu makavagocha, baba vedu mukavatorera dzimwe nyama dzomuviri wavo, muchida kugadzira Willard kuti aite mudzimu wemusha. Ndikati zvakanaka. Ndo pandakati vakomana chidaidzai mapurisa nekuti vakange vorova vanhu pano, neni wacho vakange voda kutondirova. Ndo pakasimuka mukomana umwe ndobva atora motokari achimhanya kunotora mapurisa pakati pemhuri yekwachawanda. Veduwo ndo vanga vasimukawo vachiinda futi kumapurisa. Ndo pakasvika vanonzi Sergeant Chigodoro nevamwe medhemu vavanga vainavo, vakatora nyaya samatsanangurira andaita, zvinova zvakazonditendedza kuti ndiinde kumapurisa. Ndaenda kumapurisa, ndakasimuka kubva paGilston ndikaenda kunovharirwa mumapurisa eBeatrice. Ndikagara imomo, ndikasimudzwa ndikazoenda kwaMakoni. Ndaenda kwaMakoni ndakatongwa. Ndipo pandakakumbira ndichiti ndina lawyer. Zvikanzi kana uina lawyer hazvina chakaipa, lawyer ngaachimirira nyaya yako. Asi kana lawyer wako amirira zvedu, lawyer akakumbira kuti ini ndibuditswe, zvikanzi hazvibviri kuti abuditswe, tinoda kuziva kuti chauraya munhu chii. Zvedi ndakapinda pakati pematare, ndikasungwa ndikaenda kurimandi. Ndiko kwandanga ndiri mazuva ose. Asi musi watongwa nyaya ndio musi wabuda nyaya ichitekeshera padandemutande remhepo yekuti ini ndauraya Liyo Chawanda. Nanhasi ndiri mukati mematare eusungwa, asi ndakapiwa zvangu bheo. Ndiri kudzokera mudare musi wa 28 August iwo mwedzi uno. Ndo zvakaitika mhuri yeZimbabwe, kune zvamunonzwa zvichitaurika namashoko ari kutaurika. Humboone huchapupu hwematare hune vaferefeti navaongorori vo vangakwanise kuongorora nyaya idzi, huchiri mukati mevatongi ematare enyika ino, kureva kuti kukoti. Ndo zvakaitika muchidimbu vane shambo. Pane pamataura kuti manga muri kudare raSekuru Mhofu. Tinonzwa kuti Sekuru Mhofu pane mashoko avakataura ipapo, ndeye kuti kudi
Sekuru mhofu wakanditaurira mashoko okuti iyewe wanditendera waronga dare rekuti ndidzingwe muno nokuda kwamakona angu. Ndikati iwe uchiuya pandakakurapa ndakakutaurira kuti siya zvamakona, zvinokonzeresa kuti mvura isanaya, zvinokonzeresa kuti vana vasagare nerugare munyika zvakanaka, uyezve zvinopa kuti nyika ishayiwe chimiro kutsika dzedu isu namagariro edu mutsika dzechivanhu. Izvi handirambi zvauri kutaura. Zvede akanditaura akati iwe ranhasi haridoki usati wasangana nemibvunzo yauchazokoniwa kupindura. Ndikati kana uriwe wakandituma mibvunzo yako ndichakoniwa kuipindura, asi kana ndakatumwa neivhu nedenga nevadzimu ndichakwanisa kuipindura. Zvedi ndo matare andakataurirana naye pamberi pamambo, pamberi pasabhuku, pamberi pedare. Ndo zvakaitika vane shamba. Ko kudare redzimhosva tinonzwa kuti vanga vakamira kukuburitsai vachida ma-post-mortem results. Akazobuda achiti chii? Umbowo ihwohwo vane shamba. Handigoni kuti ndikuturirei kana kuti ndikupei, nokuti nyaya ichiri mukati mematare edzimhosva. Zvaichiri mukati mematare edzimhosva kuti ndizive tsamba yekuti iri kuongorora kuti mufi akafa sei, ndingakunyeperei. Nokuti muferefeti wenyaya nemutori wenyaya pano mupurisa vanova vachigodora ndo vakazovazve mumiririri wamatare sekupa umbowo hwekuhwitinesa nyaya padare. Vatongi vachimubvunza vanoti ivo kune umbowo huri kubuda kuti Leo Chawanda kufa kwaakaita zvandisati ndaziva inini nekuona kuti ndizvo zvakamuuraya here. Umbowo huri kubuda semhaka yandiri kupiwa, kuri kubuda shoko namahunga zvandisina uchapupu nazvo vane shamba muri yeZimbabwe. Zvandisina uchapupu nazvo kuti vari kuti chokudya chavakadya ndo chakakonzera kuti ashayiwe akamedza nehuro isiri iyo zvikanovhara mweya. Ndo manzwiro andakaita mukutongwa kakanga kuchiitwa matare, muferefeti wenyaya, mupurisa vanova sajeni chigodora vachidaro pakati pematare aya. Saka kuti ndikutaurirei kuti nditi post-mortem ndakaiona, handidi kunyepera muri yeZimbabwe, handidi kunyepera dare, handidizve kukunyepera imi, handidi, nokuti ini ndichiri pasi peuranda. Ndine mashoko nedare randinofana kunga ndichipa mhinduro kwariri randakapiwa nevatongi kuti matare edzimhosva kuti ndinofana kumhangara kupolisi iri pedyo neni kunova kune adresi yandakanyoresa kunogara mai vangu nababa vangu kuWaterfalls kumeno weMidhusi. Saka ndinofana kunoripota muvhuro kana kuti musi wechishanu. Nguva dzandakapiwa ndedza 6 o'clock, kungave kuseni kana zuva rodoka, kamwe chete pasvondo. Ndo mamiriro akaita nyaya yangu vane shamba. Ndio nhau yataurika ndofunga manzwa tongaitinzwe munotiwo kudini nenhau iyoyi. Handina mashoko ekuwedzera kana kushomekesa, asi chandoda chete kukukurudzirai kuti musubscribe ku Drewmas Media so that we take you to another level. Andrew Neshamba is my name. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva.
hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.